Mukomana aita noise chero murufu chaimo. Vamwe vakawanda havana imba ine guva raGinimbi. Yanga iri unveiling ya Boss G muzuva ranhasi. But guys, zvataona ka musoleum chaiyo. Guva raBoss G ritori mumba chaimo. Mukanzi Versace netuma downlights this and that. Vana DJ Towers kuvanga vachada here kubva paguva remukomana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Manetizens nama-citizen eMzimbabwe vanga variko pamwe chete namasocialites vachiona this beautiful event that took place kuDomboshava ikoko. Guys, muri yakaenda out of their way to make sure that this day was a success. Nelia wapawo speech pamwe chete na Zodwa Murora mukuru weipapo pamusha mudzimai wa Boss G. Apo ndo pakaradzikwa asi zvazochinjwa guys, pakaiswa mapicture kumudhuri and vaita exactly zvaida kuBoss G kaanga ari munhu weclass achida kuti zvinhu zvake zvese zvifambe nenzira yepamusoro. Tombstone raBoss G harisi riro roga raunveilwa muzuva ranhasi. Pabva paitwa resister yake Juliet pamwe chete naAndrew vakashayikawo zvese zvaunveiliwa kwamusha kwa Kadungure vechechi vanga varipo kuSalvation Army. Guys, risati raitwa Tombstone asi ndizvozvo zvazoitika muzuva ranhasi. Kuri kunzi chinofa ndechiri mukati medu, but we actually still live on in a way. Mweya yavo irambe yakazorora murugare mauto pamuchinjiko rirwai nashe. Hondo yeruponeso ndiyo yataona apa kuti Boss G vakafa sei kana kuti chii chaiitika izvo hatizvipindi. Juliet ndiye akazonyanyisa kutirwadzisa zvokwadi kusiya Nelia akabata mushari woga. Zvakaoma kare.